Mufundisi. Euda Muzengi. Ranga rakadiviki. Tinokudza Mwari. Mwari ngaatendwe, Mwari ngaatendwe. Maakugadzirira enda kukembika. Yes, kembi yasvika. Wiki riri kuteera tinenge pamusangano waTumba. Okay. Yes, sure. No, zvakakosha mufundisi, ndinotenda. Mufundisi ka, ndiri kuona panapa. Makasunga tai, makapfeka bhachi. Ina handina kusunga tai. Iko nyaya dzekupfeka idzi toda mbotitaure kuti sei muri kuti mimi muviri tembere yaMwari. Panyaya dzekupfeka apa panofamba sei kana takatarisana nomuviri setembere yaMwari? Yes, I think that's a very important subject. Then it also becomes controversial, unfortunately. Not only munyika, but even pakati pevanhu vanoti vanotya Mwari. Nyaya dzekupfeka dzakunetsa kuadresa. Nditi kunyange mavhesi maMwari po ari clear anenge achitsanangura zvinofana kuitwa. It's amazing kuti vanhu vanenge vachiti vari kumhanya naJesu. I think of lately what we have seen, vanhu vanoona Jesu semukomana wekumombe, havamutore serious. Saka vanhu pavanonzwa nyasha paipa vanobvisa majudgments aMwari. Then now kana tikasava serious nenyaya idzi, zvokutongwa kwavanhu saka zvinobatsirei kana munhu achifanira kungorarama, kana muviri wake usingafanira kushongedzwa zvinoratidza waari kurepresenta. Saka toda kuti mubvunzo wenyu wokuti muviri wenyu itemberi yaMwari uri very important, uda unatsotariswa so that tinopinda mauri. Zvimwe kuda tinogona kudzura wairi watatu wachiri soba kuti wauye kuna Mwari. Alright, mufundisi, alright. Maybe regai ndiri kuona kuti panapa pane vanhu vari kundinetsa parunhare. Alright. Vachiti pane mibvunzo yatakabvunza pachirongwa chapera matotanga imwe musati matipindura. Regai tivapindure, muvapindure mufundisi. Pane ane mubvunzo wokutanga uyu ari kuti iye mufundisi, imimi muri kuti madzimai havafaniri kutungamirira muchechi kana varume varipo. Komai waiti yes, vakagutungamirira seivo vanga vari munhukadzi vakaita muprofita? I think maybe pada kutariswa nditi kuti Mwari akafamba sei nenyaya yacho kusvika pana Ellen White. Handiti before Ellen White aona vision, Mwari akatanga approacha varume vairi. Handiti William Foyle ndiye murume wekutanga akaapproachwa naMwari, akaratidzwa the same vision yakaratidzwa Ellen White. naJoseph Nash akaratidzwa same vision yakaratidzwa Ellen White. But varume ava zvandakataura zvekuti kana varume vakanga varega kutora nzvimbo dzavo, muda kuti madzimai tese, muda kuti Mwari aite sei, because basa raMwari arifanira kumira. Mumaso aMwari murume nemukadzi vakafanana pasalvation, but Mwari musalvation anopa vanhu vaira marows. Mumwe nomumwe anofanira kumira panzvimbo yake, kuti murume anomira saKristu, mukadzi achimira sekereke. Asi kana murume akaita deprive responsibility yaapiwa, zvakafanira kuti murume ndiye provider. Kana asaprovide mhuri yake, muda kuti mukadzi uyu aite sei? Saka Ellen White, because tine varume vakarega kutora kudayira ruoko rwaMwari. We have seen Mwari achishandisa ana Deborah. Kuna vakadzi vakashandiswa naMwari mushoko, nekuti when men are not there, Mwari angaite sei? Anotendera vakadzi kuti vapinde muposition iyi vaite basa iroro. Mwari aida kutanga nevarume kuti vaende pamberi, vatungamirire chinhu ichi. Saka tinongoti kana pasina varume, vakadzi varipo vanotora nzvimbo iyi. Zvaizikanwa even musetup yaishandiswa nemaIsraelites pachavo, vakanga vaine shoko iri, vakanga vachiziva kuti murume ndiye anoenda pamberi. There was no confusion even pakuvakwa kwetemple, sanctuary, vaiperforma maduties musanctuary. They were all men. Ndo vakanga vari mapriest nemahigh priest.
hapana kunge paine mukadzi mumapositions aya. Saka tiri kuti asikana pakanga pamaprista akanga abva panzvimbo, even ministry yaJesu akatora varume ndo akasiyira chechi, asi vakadzi vakanga varipo wachienda marose avo vanototsanangura vakadzi vakanga vachiteera Jesu. So pana Ellen White, chekutanga ndechekuti Ellen White ari kuuya nekuti pane varume vasina kutora nzvimbo dzavo. Number 2, Ellen White kana tichitaura nezvake, chatinonyotarisa pana Ellen White mawritings ake, kwete iye Ellen White mbune. Chatikutsvaka zvinyorwa zvaanyora zvatiri zvafemerwa naMwari, ndo option yakanga iripo, kwete kuti isusu tinoteera Ellen White mukadzi uyu. Tinoteera, chatinotenda zvinyorwa zvaakatipa sesangano kuti zviri inspired ndiMwari akamushandisa. Saka tinotora zvinyorwa. Chechi haitende munhu, chechi inotenda magifts anopiwa vanhu vari chechi. Saka mufundisi regai titi kakaka kutaura kwamaita mati Ellen White akazopinda nokuti varume vanga varamba kupinda. Zvingangoitikawo nhasi kuti vakadzi vanogona kutozopinda, varume havasipo, saka vakadzi vatoita izvo. Alright, mufundisi, pano umwe ari kuvhunza panapa, akavhunza akati iye Koporo wakataura wani akati hakusisina muGiriki kana muJudha kana murume kana mukadzi, saka imi munogoti vakadzi havafaniri kutungamirirawo sei? Aiwa, I think ndatsanangura zvakanaka kana mamanzwa. Mukanga muchiona ndoda kuti muone kuti kana kusina muGiriki kana muJudha, Bhaibheri riri kutaura pakugamuchira Jesu. Handitika pasalvation hapasina kusarudzana, nekuti imwe nyaya yakanga iripo pamba ine segregation yekuti muJudha ari kuonekwa ari more important kupfuura muGiriki, murume ari more important kudarika mukadzi pamberi paMwari. Handitika varume vakanga vaku exaggerata zvinhu paplan of redemption. Saka paplan of redemption mukadzi achaponeswa semaponeserwo achiitwa murume, murume achaponeswa, wese ava kudenga vanenge variko. But that does not remove marose. Same poye hati hakusina muJudha kana muGiriki, murume kana mukadzi, ndiye anochienda oti murume musoro wemukadzi. Is now explaining rose. Salvation tese takafanana pakuponeswa. Wakadzi vanogona kutozoenda kudenga, varume vachisara, kana varume vakasaita kuda kwaMwari. Nekuti pakuponeswa muri nyama imwe kana muri mumba, asi pasalvation mumwe nemumwe anomira ega achizvirepresenta pasalvation pakuenda kudenga. But marose anofanira kuramba achiitwa played in their positions. Murume musoro wemukadzi, mukadzi achisaba musi pemurume, murume ndiye mumiriri waKristu, mukadzi mumiriri wekereke. Marose anofanira kuplaya muplan of redemption. Asi pakuponeswa, kunyange mukadzi akanzi ari pasi pemurume, hazvirevo kuti pamberi paMwari haasisiri chinhu. Saka pari kutaura naPaul apo ari kutsanangura takanangana nekupona kwevanhu, haasi kurimuvha marose anoratidza chimiro chemaponesera kuti Mwari vanhu waroorana vari mumereji kana kuti vari kunamata vari mukereke. Zvinofanira kuva clear. Alright, umwe ari kuti panapa hanzi Paul kunyora kwaaiita wanga akatarisana nezvanga zvichiitika panguva iyo. Ari kunyora panguva iyo achiti Paul was writing within a particular context. Saka izvozvo zvingauyawo kwatiri here, nokuti zvanga zviri zvaiadresa chechi imwe yenguva yakanyorwa naPaul iyoyo. Okay, handidi kutadhinai nekuti muri kutaura muchirepresenta munhu asipo. Zvaikosha dai aizosununga kuya kugara achinasotipa pati ndichipindura mubvunzo iwo wose kuya kwawaita. Bhaibheri kana chidzidzwa rinodzidzwa nezvinhu zviri zvinoita kuti tisaconfuse. Number 1, contextual meaning. Number 2, textual meaning. Kana tikaverenga text ndokuti vhesi, tikasanenzwisa tinotarisa context. Handitika mucontext pari kunyora Paul nyaya idzi pese paari kutsanangura, whether i 1 Corinthians chapter 11, whether i 1 Timothy chapter 2, Paul ari kushandisa principle of first mention. Mukanga muchitarisa anodzosera vanhu kucreation kuti pakutanga zvakagadzirwa sei. For example, 1 Corinthians 11 anenge achiti handitendere mukadzi kuti aende pamberi pemurume nekuti murume ndiye musoro womukadzi, i verse 4 ya 1 Corinthians chapter 11.
ndiye musoro wemukadzi. Oenda mberi oti nekuti murume ndiye kubwinya kwaMwari, mukadzi ndiye kubwinya kwomurume. Nekuti mukadzi akabva kumurume, murume haana kubva kumukadzi. Ari kushandisa principle tikadzokera mucontext obva tamuziye here masikirwo ewanhu. Adzokera kukusikwa pavhesi 14 yaFirst Corinthians chapter 11 kuti munhurume kana aine vhudzi refu anonyatswa nazvo, asi mukadzi kana aine vhudzi refu ndiko kubwinya kwake nekuti akapewa vhudzi rake. Paul mucontext haasi kutipa kuti ndiri kuta zviri kuitika ipapo. Paul paari kunyora mucontextual meaning, tichitarisa context, ari kupa reference yeprinciple of estimation paari kutsiura vanhu ava. Saka tikati bhaibheri rainyorwa Timoti nepaari kupindira, saka kwandiri harisi relevant nekuti ndezvatimoti zvaakanyorerwa. Iargument inochiwinwa nevamwe vasingaverenge bhaibheri vanoti tsamba yamunoverenga itsamba yakanyorerwa ningi, saka ini ndinoiverengerwa chii? Saka idebate riri paside nekuti vhesi imwe inonyorwa naPaul anoti all scriptures are given by inspiration. All scriptures are given by inspiration. Saka shoko rose rakafuridzirwa naMwari, rinobatsira pakudzidzisa nepakurayira nepakuranga kuti munhu waMwari akwane agadzirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka bhaibheri kana ndichiriverenga ndinoriverenga ndichiri apply kwandiri, kwete kuri apply kuna Timoti aiva kuEurope, aiva kuAsia. Ndoti zvakanyorwa munhu ari kuAsia rinofanira kuva relevant kwandiri, because mweya paakanga achitaura aiseta maprinciples kunyange ainyorera Timoti. Saka kwandiri ndikaridzidza ndichiti Timoti ndiye ainyorerwa, then kwandiri harichashande nekuti ndezvatimoti indakutsvaka takuti anonzi mapreferences kuti saka ini ndingari applyawo papi, apa handipade, apa ndopade. All scriptures are given by inspiration. Shoko raMwari ibenyu rakafuridzirwa naMwari, vanhu vaMwari vakanyora vachimuvhwa namweya mutsvene. Ndosaka muchiona rinoramba riri relevant even to a generation yanga iri old, to a new generation that has come yatikuta ma2000, the Bible is still relevant. Daya rakanga iri nyaya naTimoti wakanga vari kuAsia 2000 years ago, then why should we keep on reading this book? It's no longer relevant to us. Ndiani achiri kurarama sechechi yainyorwa Timoti? Hapana. Saka Paul ari kuseta maprinciples ngati mawerengei with principle of estimation. Saka ndati uyu anonyora uyu ngauye agara apa anga achitaura tichinzwawo, akangonyora ari ndokunga munyori womubvunzo azvinzwa, kana ane umwe mubvunzo achavhunza futi. Pano umwe ari kunyora panapa ari kubvunza kuti ivo vamarufu ava vane mwanasikana here? Hanzi kana vane mwanasikana vamarufu vari kumuindisirei kuchikoro kana achiinda, ivo vachiti vasikana vakadzi havafaniri kushanda? I think akarasika kamunhu. Number one, ndikanditanga kupindura. Number one, I'm a married man. First born yangu mwana musikana. Then tinoendesa vana vasikana kuti vadii, kuti vadzidze, vanofanira kudzidza. But mubvunzo yedu inofanira kunge ichiti tiri kuvapa what type of education, because it's true kuti mwana musikana anoda kudzidza, anofanira kugona reading, anofanira kugona writing, anofanira kugona counting, anofanira kuziva zvinhu zvakamutenderedza, environment. I think ndozvinodzidziswa nechikoro. But kana chikoro chikanga chakudzidzisa mwana musikana kuti asikoita basa rababa, kana chikoro chiri kudzidzisa mwana kuti aite azoya eprovider, kana chikoro chakudzidzisa mwana wangu musikana kuti azova baba, then chikoro ichapesana nezvandinotenda sababa. But kana chikoro chichidzidzisa mwana wangu musikana kuti ave equipped, ave mai vari better pakuexecuta maduties avo samai, kuti hapana achavabira kana vakunotenga pamagorosa nekuti vakadzidza kuverenga, vanoziva kumainaza nekuplus. Hapana achavasainisa zviri wrong nekuti vakadzidza kuverenga, reading, vanogona kuita kuverenga. Hapana achavakanya pavanoda kunodyara mhodzi mumunda vachiita nemurume wavo, vanoziva kuti mhodzi value yayo ndeipi, vakazvidzidza vakazviziva kuti value yembeu yakakosha. Saka ndichada kuti ndiudze murume wangu toda munda tirime, ndichimubatsira kuona zvinhu izvozvo, nekuti mwana wangu anofanira kunge ndichimuprepare kuti ave mubatsiri wemurume wake, ave mubatsiri wemurume wake anozomuwana.
kwete kuti azova mutongi kana kuti azova provider womurume wake. Saka kana chikoro chamuri kutaura imi chiri kudzidzisa mwana wangu kuti azova murume, azova provider, azouraya marose ari kudzidziswa neshoko, then chikoro ichi handingachida. As what I know from school, chikoro chinofanira kuikwipa mwana wangu kuti ave mukadzi ari better. Paanozova married woman anogona kuchengeta musha wake, akazvara vana wake anogona kuvaratidza correct direction, nekuti iye munhu akawana kuvhurika, kuti chikoro chinovhura munhu kana riri benzi. So I think ipa panofanira kutariswa kuti pavari kuti mukumendesere kuchikoro ari kuti here chikoro chiri kudzidzisa wakadzi kuvarume. Saka mubvunzo inenge ichida kuti munhu akanga tadai tomuchichigara apa achinatsopa chimono pati ndafunga ndapindura kuti munhu awane understanding. Yes, ora tinotenda. Pano mwari kuvhunza pana kuti zvemuri kutaura izvi zvamarufu hanzi haisi dzidziso yeJohani Masowe. Hanzi munenge maakuda kuunza Johani Masowe muchechi. Yes. Ndozvinoita kana vanhu vakanga wabatwa neshoko vanotanga kupomera mhosva. Johani Masowe aiverenge bhaibheri. Anomaona. Saka I think these are foolish criticisms because ine inonzi Bible truth. Anomaona. Saka ubenzi unenge uchitaurwa nevanhu vasingadi chokwadi, vane ndangariro dzakaodzwa naMwari wenyika ineyi, kuti isusu tiri kuverenga bhaibheri munhu oti Johani Masowe. Saka ari kubvunza asina kufunga, because Johani Masowe haiverengi bhaibheri, hawatiendi mubhaibheri, wanotenda mweya mutsvene wavanoti ndiye anotaura navo vachiti bhaibheri munya rava bhuku rakondaminetwa nekuda kwevarungu. They have a lot of reasons. Dai vaiwana mukana pamwe kuzova vachitipawo matauriro avo zvichijekera vamwe, but tinoverenga bhaibheri pana whatever we are saying. Saka how can he accuse me kuti ndiri kuunza Johani Masowe indaverenga vhesi? Ari kuti chii? So it's a lost question, it's a wrong criticism, iri kuya pa wrong time, isi relevant in a program, because this is Bible truth program. We are opening a verse unless he's saying mavhesi ayo futi ndo anoonekwa kuJohani Masowe. Ndonga uyu mubvunzo unoda kufanana ndomwe anga achinyora zvoda kufanana nezvamapindura izvi, asi unogona kuzoti hamuna kuverenga wangu. Ari kuti uyu murume uyu hanzi kwava Shadhaya womu-Seventh Day Adventist. Zvaari kutaura izvi zvinowirirana here neideology yeSDA? Ari kutoti paBluffville ndo ideology yeBluffville SDA here? Shadhaya chii? Shadhaya pano muchinda umwe ari controversial unonzi Shadhaya unokutaura zvikuru achitsoropodza zvinenge zvichiitika. Saka ari kuti Shadhaya, ini ndaashadhaya. Hanzi maashadhaya. Aiwa, ini handizive zvashadhaya, handizive zvoda Shadhaya wacho ari kutaura kuti ari kutaura ndafanana naye here. But you need to understand kuti whatever we are doing kungoti nyika yane perversion. Handimuri kuona kuti munhu haasi kuona dzidziso yatiri kupa, ari busy kuita comparison nezvinhu zvemunyika. Now when we are here on such platforms, what we are trying to do is to give the truth that comes from the word of God. It's actually when we see kana time ikazenge chifamba amoti Mwari achatitendera, we need also to discuss my issues anechikuita nejudgment yaMwari, nekuti vanhu kana vachiona tichiita zvinhu zvaMwari izvi vanofunga kuti zvimwe zvicharamba tichingoita zvatirikuita. Kana tisi kusangana naMwari munyasha idzi tichasangana naye muhasha. So it's important kuti vanhu vasaswera vachitamba. I understand kuti kunogona kuine macelebrities ari kubatawo basa ravatumwa, pamwe ndiMwari akamutumawo iye ari kutaurwa kuita basa munyika achitsuurana nenyika nekwanoswera ari. But we are here not trying to compare ourselves with anyone. We are here for the sake of the truth of God. We are representing the truth of God into the world, munyika. Zvimwe zvatisati taadresa kana kutaura tinomirira nguva, but kana Mwari akanga ati tizvitaure chizviadresa zvine mavhesi eshoko raMwari. That's what we represent. That is what Bible truth is all about. I think ndopamatidedza uchirongwa ndozvamuda kuti titaure. Ndizvo tinotenda mufundisi. Mubvunzo wokupedzisira uyu, zvakanaka here kana kuti zvakaipa kuti mudzimai awane mari yakawanda kudarika murume wake?
musetup yemarriage yes zvakanaka here kuti mudzimai awane mari achita seanenge achienda kubasa ameno kuda unenge achienda kubasa kana achirima mukuda kuzvipiya kaimimi mubvunzo wazvipiya isi takapa principle yekuti anoprovidha murume kana muchiti awana mari mukuti ndiye akuprovidha muri here muri kuti akuda uri kurima ane mari yakawanda ndiye anoprovidha saka hazvi ndati ane mari yakawanda ndiye anodi anoprovidha saka providha mumba ndiani ndi baba kukana mai wale vakuprovidha pane zvaitika hatirambidzwa kuita mari dzavo nditi but kune zvatinonzwa nezvinotaurwa nditi nevanosangana nemachallenges aya vanochema zvikuru varume vazhinji vane vakadzi vanowana mari kupfuura ivo vanochema zvikuru nekuti mukadzi kana ane mari ndiye akufanira kuronga zvakawanda pamba nekuti even wakanga uchitaura mastatements eshona vanoti ane mari ndiye mukuru saka kana mukadzi akanga aita mari saka zvakakosha mari inofanira kuwanda kana mwari vachikuropafadzai handitika pamwe munogona kuita mese ichiwanda pamuri mese ichiwanda pamuri mese but murume ndiye anofanira kunge aine yakawanda in most cases that's what is proper. Murume ngaaite yakawanda mukadzi wake achiteera nekuti anenge aita mari ndiye anoramba ari mukuru. Haisi nyaya yekukombita. Mukadzi hafanira kunge achifila kuda kukombita nemurume wake nekuti mubatsiri. Asi kana mukadzi akanga achiona kuri kubva nemari anodhairekta murume wake kuti mari iri kubva napo. Ndati society yakunetsa kudhila nayo nekuti there are a lot of changes. Now kana ukanga wakuya nezvinhu izvi bhaibheri richiuya because mwenje unovhenekera even murima. Rima ratovapo kudhara. Rima rakatoitika, prevision yakatoitika. Tiri kuda kutraya kurwa. Ndosaka muchiona patinoita zvinhu izvi po anoti patinoputsa nheyo dziwakaipa kune zvinomuka zvichisimudzwa kuti zvirwe nekuziya Mwari. Nekuti mune muchiputsa vhangeri rinoputsa musazo wa Satani. Saka pachizoita hondo. But tiri kungoverenga mabiblical principles. Kana paine mumwe ari kuti zvatiri kutaura zvirizvo podcast makataura imukati yakasununga anoinvitwa kugara apa todiscussa kana pane patinorasika tichikanganisa shoko raMwari. But tisatifanira nevamwe vanokanganisa shoko raMwari asi tinotaura zvinobva muna Mwari pamberi paMwari. Ndo zvatinopa kuti tirunge nyika nekuti tinonzi naJesu muri munyu wenyika. Kana munyu uchinge warungunuka uchabatsirwe asi kuti urashirwe panze utsikwe nevanhu. Basa riri kurunga nyika kuti iwane test payava tasteless. So that's what is this all about. Okay. So I think ndazama. Ora tinotenda. I think mibvunzo yedu yapera. Takuda kutarisa nyaya yatatamboti pindei mairi yekusimira miviri. Ile tinoti kusimira chete miviri yedu itembere yaMwari. Kana iri tembere vana baba vakafanira kupfeka zvakadi. Yeah, I think chekutanga mibika ndiverenge principle inoshanda ipapo yatinopiwa na Paul. Vakorinde vekutanga chapter 10 verse number 33. Paul anoti naizvozvo hama dzangu kana muchiungana ndaverenga 11 chapter 11. Vakorinde vekutanga chapter 10 verse 31. Ndachiverenga verse 33. Naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. So ndo principle iyoyo pamuviri wako. Chese chawaita pamuviri wako chinofanira kukudza Mwari. Saka murume kana achipfeka ngaakudze Mwari, mukadzi kana achipfeka ngaakudze Mwari. Zvinonetsa kupa kuti iyi ndo hembe chainofanira kupfekwa nemurume. Handiti kana kuda kuti munorwa nezvakawanda munyaya iyoyo. Because mchata kuti vanzanzi hamuna exposure, kune makaucha, kune chikwana nhingi vanopfeka so, komunozozvita sei. Mwari mukuuya kwake kuwana komana wavanhu Christianity creates its own culture. Handitika culture yeChristianity inomhanya nemodesty. Kuti zvese zvawaita ngazvinge zvine kunyara nekuzvidzora. Saka murume kana achipfeka ngaaratidze kuti murume ane kunyara nekuzvidzora. Kana mukadzi achipfeka ngaaratidze kuti ane kunyara nekuzvidzora.
pane modesty, pane kudzikama, pane decency. I don't know how we've become so wicked that we cannot be able to identify kuti iyi ndo decency, uku ndo kupfeka kwakadzikama, kune kunyara kana tichirepresenta Mwari. Ndo zvinotsvakwa naMwari izvozvo, kuti vanokuona imi mukati muri, nekuti dressing zvainoita ino, kana tiri kutaura issue yedressing, inotiratidza what you stand for, what you represent. Zvaunopfeka iwo zvinotiudza kuti uri kumirira chii. For example, tinogona kuona mufananidzo uyu mubhaibheri, kuti dressing yapfekwa nemunhu inobva yatiudza kuti munhu uyu ndiani. Mukaenda mubhuku raGenesis munoudzwa nyaya iyoyo. Ndinoda ndikuverengerei nyaya yakaitika pamusoro pa Judha naTama. Ndoda kuti ndiverenge Genesis chapter 38, Judha naTamari. Nawo tine nyaya yaJudha naTamari. Judha akanga aine muroora wakainzi Tamari. Nawo zvakaitika ndezvekuti murume waTamari wekutanga akashayika, ndobva agarwa nhaka nemunin'ina ndobva ashayika. Saka Judha akanga amutaura kuti zvandichazoita, ndine mumwe mwana mudiki wandinaye mukomana, kana achizenge akura ndichakupa iye ave murume wako. Saka Tamari akanga akamirira kuti murume uyu ndichamupiwa. Judha kwakubva azorega kupa Tamari mwana uyu. Saka Tamari akati hazvinetsi, mupfungwa make akafunga kuda kurara naJudha tezvara wake, achida kuwawanira mhosva. But toda kuti titarise strategy yaakashandisa, zvinotiisira pachena kuti nguo, hembe dzemunhu dzine zvadzinoreva kana dziri pamuviri wemunhu. Hatigona kurasa maprinciples iyayo. Saka tiverengei zvinobuda panapa. Ndoda kuti ndiverenge pavhesi 13. Tamari akaudzwa zvichinzi, iGenesis 38. Tamari akaudzwa zvichinzi, tarira, baba vomurume wako vanokwira Timna kundoveura makwai. Ipapo iye akabvisa nguo dzeushirikadzi hwake. Kune nguo inotoratidza kuti uyu munhu ishirikadzi. Zvatiri kuverenga panapa, yanga yashirikadzi, saka akapfeka nguo dzinoratidza kuti ishirikadzi. Kune nguo inotoratidza kuti mukadzi akaroorwa, apamba, asiyana newasikana mayuthi. Zvino kana wewe une mukadzi wao akaroora, anoti kana akasvika pachechi vanhu vanoti vasati vaudzwa kunzi akaroorwa, vanotanga vamuridzira muridzi kuti mukadzi womunhu, kuti ndadaona akapfeka semuyuthi one. Mukadzi uyu Tamari wanga akapfeka sechifeve. Tamari apa pekutanga anga akapfeka seshirikadzi, akabvisa, ndobva abvisa. Ngatinzwe kuti paakabvisa akapfeka sechii. Kuroti hembe yemunhu ine zvainotudza. Kana yapfekwa nemunhu musatinyepera ba kuti aiwa zvine basa rei kunamata zviri mumwoyo mako. No, we know what you represent by your dressing, nekuti zviri panze it's a reflection yezviri kuitika mukati. Saka ngativerenge zvakaitika pana. Saka anzi akabvisa nguo yeushirikadzi wake, akazvifukidza nechekufukidzira chake, akazviputira, akagara pasuo reguta riri panzira inoenda Timna, nokuti wakanga aona kuti Shera akura akasamupiwa uye kuti ave mukadzi wake. Zvino Judha akati achimuona akati chifeve. Alright. Saka wanga akapfeka sechifeve, muri kuti kupfeka kune zvekunoratidza ndiri. Alright. Ipapo ndapanzwa. Kupfeka sechifeve kuputira. Kana tichida kuona kuti munhu chifeve, tikaona akaputira, kufuka nekuputira zvakasiyana. Uyu hanzi akaputira. Kuputira kudii? Ndo kuplasta. Kuplasta kudii? Munoenda munyika munoona wana kana chiti nchaplastwa, tiri kuona chakuratidza its whole form, chimiro nezvimwe zvatasingafanira kuona pashe zvavakuoneka. Izvi zviri kuitika uri kuvarume? Yes, varume vari kuita izvi. Tinoona even murume chaari pamberi pesangano kana muri muchechi, zvinhu zvese zviri pachena, wakadzi wotozochema kuti wamana dzikisai murume uyo apo, takuwara. Unenge akapfeka sei? Aiwa, tiri kuti kana wapfeka murume, nhengo dzemurume kana amira muchechi hadzifanira kuzoonekwa dziri pachena, kuti vanoti izvi mukadzi zvake. Even mukadzi
Alright. Pane zvatisingafani kuzoona pabva manje wariri kuti modest. Alright. Pane pane decency and modest. Regai tirege kutaura nyaya dzekuti nhengo. Ndimundiudze kuti izvo zvipfeko zvinoita kuti varume vadaro zvemuri kutaura ndezvakaita sei? Zvipfeko zvinoita kuti varume vadaro tikuti mazuva ano kune hembe dzinopiwa mazita ekuti skin trousers. Hembe iri kunzi inofana kunama pamuviri. Handitika pamwe skin jean, skin trousers. Inguo dzinogadzirwa nevanakomana verima kuti inofana kunama ichifamba nemuviri ichiratidza zvese zviri munhu pachena. Chese chiri pari tinofana kuchiona kubva kumberi nekumashure. Alright, ko pane anonzi maslim fit suit awo. Sutu dzinonzi dziri slim fit. Inini ndo zvanachida kuzama kutiza kuti ndipe maspecific nguo dzingapfekwa nemunhu. But ndati inini ndosaka ndandisina kudzimenshina hembe idzi. Ndandati inini modest ndochekutanga. Nguo inofana kunge ine modest, inofana kunge ine kunyara nekuzvidzora. Nekuti kana ndiri munhu womurume handifane kusununguka kuti madzimai nevamwe wese varume wafamba wachiona even my private kuti maiwe mazuva anokuti wanyaya madora ningane dora kawo makariziya sei anogara achiuya daro pachechi tichiriona dora racho. Saka ndikuti zvinoratidza kuti munhu ari kutaurwa uyu haana modest pakupfeka kwake, haana decency, haana kunyara, haana kuzvidzora kana ari murume. Vanhu manje zvavachazoita mufundisi vachavunza kuti izvo zvinoita kuti zvionekwe ndezvipi, nokuti izvezvi kwane maslim suit, kwane maskini jeans, endi vanhu vari kupfeka vazhinji masuit. Vanhu havachapfeki mabheri bottom aiva kwaya, vakupfeka anonzi neatly cut suit nene. Saka zvakakosha kuda mukatibatiravo tichipanana muenzaniso. Aiwa, inini ndiri kuti nekuda kwekuti vanhu vanosiyana muviri yavo nekusiyana chimiro, handiti kune mumwe anoti ini slim fit kana ndakaipfeka iri modest kwandiri, haina chainoratidza, asi yakatonyorwa kunzi slim suit. Handiti haina pairi kuonekwa dambudziko rayo, handiti iri kuramba iri modest, haina zvairi kuratidza. Haina zvairi kuratidza, haina zvairi kumutsa kune vanoona. Handiti iri kuramba iri modest, ine kunyara nekuzvidzora, haina chakaipa. Kana ikadaro nguo yese ndo patiri kuitarisa yakamira. Nguo yese ine zvainotaura sekuverenga kwataita. Saka tikuti pamuviri womunhu nokuti muviri uyu itemberi yaMwari. Vhesi ine namberi yoti hamuzivi here kuti muviri yenyu, Vakorinde vekutanga chapter 6 from verse 17. Hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yaMwari, makatengwa nemutengo unokosha, haizi yenyu muviri. Saka naizvokudzai Mwari nemuviri yenyu, nekuti Mwari unozotonga basa rimwe nerimwe rakaitwa nemuviri. Saka muviri, because Bhaibheri iri kudhika kuti muviri hausisiri wako, yava temberi yaMwari. Alright, ipapo ndopahwa mufundisi. Ndoda kunyanya kuramba kuti titinde muupenyu chaihwo kuti izvo chaizvo zvinganzwa. Alright, ndapahwisisa mati imimi kana ikanzi slim suit hayo isingaratidzi, haina kuipa, asi ikazouya yoti mbamba yashata. Alright, mufundisi, iyi makasunga tai ine vhesi here? Ina handina tai panapa. Yes, tai haina vhesi, muranda waMwari. Hamuna pamunoiwana mubhaibheri. Nokuti bhaibheri rinenge ichitaura magarments, handiti ndiwo anotsanangurwa much kumaIsraelites. Handiti nekuti Mwari paakanga achiadresa achitaura nemaIsraelites, ndo vakanga vachipiwa maoracles of God. Romans chapter 2 inoti mujudha anopfuura vamwe neiko, ibva yati zvizhinji nemutowo wose, nekuti pakutanga majudha ndo vakatanga kupiwa shoko raMwari. They were first to be given the oracles of God. Romans 9 inoti zvipikirwa ndezvavo, madzibaba ndavo,
naKristu akabva kwavari panyama. So ndo vakapiwa shoko raMwari, but Mwari akava approacha, anditika akavaratidza mararamiro avaifana kuzoita. Saka bhaibheri harina matai, harina matrousers, harina magarments. Alright. Saka isu kana muchiparidza ndoona mune makangosunga tai mudzipa nyota, mune mungorina makazvidzipa nyota, munozwanepi iro bhaibheri risina? No, ndo zvatataura kuti inyaya yemodesty bedzi. Zvanangu yandakaita izvi ndinini uchinditi mufundisi, ndaasingagoni kuuya ne-t-shirt kana skipa kana vhesi. Ndo ndakapfeka vhesi papodcast ine. Zvasina decency, zvasina modesty. I think kana ndakadaiwo zvinoratidzawo modesty, imi mava comfortable kunditi mufundisi sekundidaidza kwamuri kuita, nekuti muri kuti pane chandinomirira. Mune zvamakaona zvakaitwa nevamwe vanonzi vafundisi vakasungawo matai vane mabhachi, nekuti ndo yava pfungwa yanga yaiswa muvanhu kuti mufundisi anonzi mufundisi kutita akamirira vanhu, akaitawo bhachi akaitawo tai. I think zviri decent pane kuti auye pamberi pavanhu aine vhesi. Asi unokwanisa kuendawo kune vamwe ati haisiwo modesty bedzi yamufundisi. Kunewo mumwe madressings akanaka, handitika anoramba ari modest, asina tai, asina sheti, asandoramba achiita kuti munhu uyu akamira pamberi pavanhu, even vanomuona vanoramba vachiona kudzikama pakupfeka kwake, vachiramba vachimisa mukategori yekuti uyu mapfekero ake akafanana nemapfekero emufundisi. Hapana chafa, but mufundisi hafanira kunge ari munhu ari fani pakupfeka kwake, nekuti uyu anomirira chimiro chaMwari, anozama nepaanogona kuva a correct example of what Christianity represents. Saka kupfeka tai nekudi kungotsvaka modesty, asi hazviriwo kuti ndiko kupfeka kunamata kwechokwadi, kuti kana usina tai hauchina mweya waMwari, kana usina kupfeka nebhachi pamusoro mweya waMwari wakakusiya. No, tiri kuti modesty, kunyara nekuzvidzora ndo zvandazama kungoita chete. Alright. Tomboti mabvisa mudzipa nyota, tai, mosara henyu musina tai, zvingava zvakaipa? No, ndine mamwe podcast andakatoya panapa ndisina tai. I think even wakaona yangu nebhachi rangu nesheti yangu, vanhu vakaona pana ndakanzwa vachiti ko tai iri kupi, nekuti I think pavakatarisa vakaona kuti still modest yaitwa carried. Ndikabvisa tai ndobvisa button, ndobvisa rimwe rechi3, asi ndine bhachi ndine sheti, ndakunovhura pachest ndochiti ndiri kuita podcast, vanhu vachiona chest yangu. Pafa modest, kunyange tai isipo. Saka even wabvisa tai yacho, modest inofanira kuramba ichimaintainwa. Kunyara nekuzvidzora ndo principle, ndo key munyaya yacho, ndo chinofanira kumira kana takutaza yekupfeka. Alright mufundisi. Saka tingangoti hedu tai mudzipa nyota chiita vanhu, ndizvozvo chinodiwa kuti uve wakapfeka zvinoratidza kuzvidzora nokuzvininipisa, ndo zvamataura. Saka zvokuti chero mukaenda henyu kundopa mharidzo panonzi papulpit apo, musina mudzipa nyota, asi makapfeka henyu bhachi, makavhara mabhatani zvakanaka, hazvina dambudziko. Mufundisi, musoro wevarume unofanira kumira sei kana takatarisana nekuti muviri itemberi? Mwari akanga achipa aipa chidisplay zvinofanira kuitwa. It's actually said kuti even patinozopinda kune vamwe vanoda kuramba vachingotarisa vachiti hanzi zvangu zviri kachiro, zvangu zvaitawo zvainyorwa nanhingi, but tine mavhesi aitsanangura naMwari zvisingafanira kuti pamwiri wako. Ndokwanisa kumboverenga mavhesi iyayo kana makasununguka. Ndeye musoro era? Ndeye musoro. Alright. Ndo watoda ndide mubvunzo wenyu. Yes. Saka toda kuti tiverenge mazuva mavhesi ane chekuita nomusoro. Nemusoro. Alright. Verse 27 Leviticus 19 inoti musaveura misoro yenyu muchiita matendeure, uye musashatsa nhevi dzendebvu dzenyu.
musaveura musoro yenyu muchiita matendeure. Sorry. Do not shave corners of your head. Ameona vamwe vanoti vanenge vachibva wochekera makono, wochekera makono mubvudzi. Kana dziri ndebvu sendine ndebvu dzaronyorwa kuti mulaini wakadaiwo tuchinyorwa uchidhirowa ndebvu dzichidhirowa dzichichekererwa dzichiitwa. Mwari haadi kuti tidaro nekuti yafuye fully and well fully made. Haifaniri kuita makeup. Kana ari murume vhudzi rake rinotsanangura kuti rinofanira kunge rakaita sei. Saka chekutanga chiri kuramza vhudzi remurume harifanira kunge rakachekererwa makono. Saka muri kutaura here kuti vaya vanogera, ndikagera musoro wangu ndoti panapa ndosiya riri diki uku rakareba rakakurisa kudai rima. Unoona mazivhudzi mazope kudai muchechi. Right, kandiverenga vhesi inosapota zvandiri. Alright. Toiuya ipapo. Zvandiri kutotaura izvo. Ndoda kuti mapaverenga mukati dendebure. Kuda vamwe havangazvizwisisi. Pane pataikura izvo. Pane yainzi pangi. Pangi kana bhibho. Bhibho. Saka muri kuti haibvumidzwe. Mazita yayo atori fani kana mukamateera kuti pangi zvine chekuita nekutsvinya zvinhu zvaiitwa nevahedheni, but it's unfortunately kuti nepakati pedu zvakuwanikwa kuti munhu unocheka kuno vaimbi vanoimba munyika ndo style of dressing yavo. Ndo style yavanoita vamunyika. Wasingatye Mwari ndo magerero avanoitwa. Panofanira kuva nemusiyano kuitira kuti ava kana vane chavanoda kudzidza vanodzidza kwatiri. Isu vanoti vanonamata Mwari. Saka iro vhudzi remurume rinofanira kunge richikura here kuita zombe kudaro. Vhesi inoti moda kutiverengera. Ndikandiverenge Vakorinde wekutanga 11. Verengai. Iri kutaura masikirwo akatoitwa vanhu naMwari. Vhesi 14 inoti ko hamuzive here, hamudzidziswe here nemasikirwo akaitwa vanhu kuti murume kana aine vhudzi refu anonyadziswa naro, asi mukadzi kana aine vhudzi refu ndiko kubwinya kwake, nekuti wakapiwa vhudzi rake chive chifukidzo. Alright. Saka vhesi kuti murume akatanga kuita mazivhudzi mahombe anonyadziswa nazvo. Ndisaka muchiona varume vazhinji vanoita zvemavhudzi nei, even society community inovapa mazita vangaudzi ibhinya. Vanhu vakumutya kana ane chimiro ichi. Kana ava muchechi even vanomuona vanoti ari notorious. Vanogona kusamuudza nekuti hapana ari willing kuzviparidza mazuva ano, asi mukumuona ane kategori yaanopinzwa. Murume akatanga kuita zvekuchekera mazivhudzi nei, vhesi kuti anotova munhu akanyadziswa, asi mukadzi vhudzi rake ndiko kubwinya kwake. Alright. Yes. Saka muri kureva here kuti varume vanofanira kugara vakaveura? Ndoonai mogara makaveura. Ini ndinogara ndine vhudzi risina kukura, ndikutorangwa vhesi, asi ndine zvakawandawo zvinouya pakugero kwandinoitwa. Handiti hazvine mavhesi kuti zvandinoitwa ndo zvinofanira kuitwa. Ini ndinomira ndichifamba muvanhu, so unongotsvaga uchinji inoita kuti vanhu vakasire kuidentifya, kuitira kuti vamwe vasangana newe pamwe vada kubvunza vanoti vangu vakasira kuti ndiye murume wandakaona paTV. Saka handinyanyi uchinje chinji. Ndinenge ndingori consistent. But mukanga muchida kuchinja kuti nhasi mamboveurwawo maudii, hapana chakaipa. Mukada kumbochengetawo ndebvu, chakaipa kudzishatsa muchidzichekerera muchidzidii, dzaakuita mastaira muchidzidhirowa muchiita dzekunyora nawo maita deviate. Mune zvimwe zvamaakutsvaga. Ndebvu kana chimera hadzimerere kuti dzionekwe nevanhu, dzinomera nokuti Mwari akadzitendera kuti dzive pachirebvu chemurume, kuti murume akudzwe. Saka ndebvu dzofanira kuchengetwa idzi. Ndo zvatinowana mubhaibheri kuti varume hativerengere vanhu vanoda kuhwa. Aiwa, ini handichida kuenda ikoko. Ndiri kuti zvatinowana mubhaibheri nezvekuti varume waichengeta ndebvu. Ino tine maverses ekuti even muri muguta pano varume wakanga waveurwa ndebvu, wakaramidza kupinda muguta kunzi ndebvu dzavo dzitange dzamera kuti wazowanikwa pakati pevana vaMwari. Then tinonzwa Psalms, bhuku raPsalms rinotaurawo ndebvu dzaAroni, kuti Aroni akanga aine ndebvu, mafuta ake achinzi mafuta anoerera pandebvu dzake. Tinonzwawo even Jesu achitaura mubhuku raIsaya achiti wana wachatambudza muranda waMwari wachadzura ndebvu dzangu. Kristu Jesu akanga aine ndebvu dzaaichengeta zviri muprofesi.
anorecognizwa semuranda waMwari ane ndebvu dzaizodzurwa. So we see that, but I see criteria hatina kuona iri principle inoramba ichiitwa emphasized sezvatinoona musoro ichitotaurwa kuti murume anofanira kuti ane ndebvu. Hapana chatinoona even Adam achisikwa kunzi ndebvu dzake dzinomentionwa, nekuti nawo kana tikadaro tinorwa nezvinhu zvakawanda. Kune varume vasingatomere ndebvu dzacho, haatobude. Saka muchamuti chii kana ari pakati penyu? Muchamuti haasi murume here nekuti iye haana. Saka bhaibheri harina discrimination. Bhaibheri rinoseta maprinciples. Pasina principle hapana, pane principle iripo. Ndo yatino emphasize. Saka nani ndine ndebvu ndikatanga kuti vanhu vese ngavaite ndebvu nekuti ini ndinadzo. Then I think tapahwisa ndandabvunza zvevarume asi maramba muchiunza zvemadzimai. Yes. Saka regai tikobva taibata nyaya yacho tichienda mati madzimai vhudzi ravo iri rakakura rinovapa chimiro. Ndo vhesi zvaita kuda kana ndau. Saka vakadzi havafaniri kuva nevhudzi pfupi here? Vhesi payawerenga ivo vakadzi naturally vhudzi vanorida kuti rive hombe. Hamene kwamunobva. Handoona pane vamwe ndikuti ndo masikirwa vakatoita. Pane vamwe vakushura. Pane vamwe vakushura nekuda kwokuti maybe pane dzidziso dzakuuya nekuda kwokuti pamwe ari kuvatungamirira mukuita zvavari kuita vanoshura. But kana tichiverenga vhesi yaramba yati mukadzi ane vhudzi refu kubwinya kwake nekuti akapiwa vhudzi iri kuti chive chifukidzo chemusoro. Ndosaka Paul pano vaKorinde chapter 11 akanga achinetsana nepfambi dzakanga dzatendeuka dzainamata Diana dzadzapinda muchechi dzine mazudha. Akati hazviite kuti vakadzi ava vanamate vasina kusunga misoro yavo nekuti vanozvifukura pamberi paMwari. Saka akanga achivanyorera kuti masikirwe evanhu ngarirebe mumusoro wemukadzi. Saka tatiti vakadzi vakugereswa vhudzi vaita mazudha, it's not consistent kuita zudha mukadzi neteaching yeshoko raMwari. Mukadzi anofanira kunge ane vhudzi rake riri refu, kuwatema iwondo. Kuganda rangu randinoparidza ndiri kuwachena zviri nyore nekuti vagara mavhudzi avo anokura, asi kuwatema pane hondo nekuti muchaona watema wazhinji mavhudzi ari musoro mavo asi avo ndiye wachena. Alright, ndanga ndichada kuuya ipapo kuti kana mudzimai vhudzi rake risingakuri raita serangwiri, unotendegwa here kutora rimwe vhudzi roumwe munhu oriisa mumusoro? She's fearfully and wonderfully made. Saka ndiye anopiwa counsel naPaul kuti ngaasunge musoro wake kana vhudzi rake risingakuri. Saka haafaniri kuinda kuIndia kundotenga. Zviiteka hafaniri, anorambidzwa nemavhesi. Saka muri kuti imimi mahair extension emadzimai awo zvavanoita Brazilian, Peruvian ndozvendongowa zvavanondoona vagura matunhu vanoti hai zvazviiti izvi vari kutora vhudzi revamwe kunoku. Kana tikagegwa torasha ivo ondotora zvarashwa nevamwe votenga. Saka muri kuti bhaibheri haritenderi bhaibheri rinoramba richiisa pfungwa yekuti you are fearfully and wonderfully made. Alright. Nyaya iri kurwiswa ipapo inyaya yeself. Nekuti munhu anenge achida kuisa vhudzi iri kuti ave nekuonekwa kwaangaita musociety nevamwe nekurumbidzwa. Saka chimiro chekuzvirumbidza chiri kudhiliwa nacho ndo chiri kuitwa naKristu matiri, kuti patinogamuchira Kristu ndo nyaya dzaanodhila nadzo. Ndo pari kunzi mwiri wako iwe itemberi yaMweya, Mweya anoda kugara mauri. Kana Mweya agara mauri anouraya pfungwa idzi nemakwa idzi dzekuda kuzvirumbidza nekuda kuonekwa. Unofanira kuramba uchizvininipisa. Wanhu bedzi vari kushaya dzidziso nekuti wane vamwe vanowanyepera. Kana ine mudzimai wangu achirarama zviri opposite neshoko raMwari, muchindibvunza mibvunzo iyi, ndingakuparidzirai kuti chii? Ndinokuparidzirai kuti hazvina basa, pane wainyorerwa, nekuti ini nyaya inondibata. Asi kana tikanga tararama zvinodiwa neshoko, zvichatiitira nyore kuriparidzawo pakati pevamwe kuti vanoda kudzidza wadzidze iro rewatema racho iro ravari kuramba
kune waakuziya izvo vari kutsvaga nekuuya kwaakuita tekinoloji kuti tinogona kurichengeta sei rakanaka riri redu. Madzimai ari kuita zvinhu izvi akangwara, wasingabate iro, nokuti iro kana ukanga wazorisa uri mudzimai musoro mako pane lot of things zvinouya. Harichagezwe, musoro hauchagezwe, makwena akowanda mumusoro bcause haridi mvura. Saka vakadzi vazhinji vanoisa maplastiki, haridi kunaiwa, rinonhuwa. But rakuira wakapiwa naShe by creation, ukarigeza, ukaridii, ukarikama, riri smart. Vamwe vanotanzi rinorwadza, kwaane mishonga iri kutsvagwa inogadzirwa inoita kuti ripfave, inozorwa mafuta anozorwa richipfava uchirikama zvakanaka, kana uchida kuteera zvinodzidziswa neshoko. Zvakakosha izvozvo. Alright, mufundisi, ndoona kune varumewo vaakuzviitawo zvemavhudziso, kuda vashoma. Asi varume kazhinji nemadzimai, tomboti madzimai akaita mhotsi ziya, mhotsi vanonzi vana dread. Zvakanaka here? Riri vhudzi rake wana dread wakadzi. Handizive kuti kana dread richitaurwa rinopinda papi, but from what I know ivhudzi romunhu karamonywa. Handizvati kuti from what I know ndo ramunoti rasta nemamwe. Rino vhudzi iri kana richinyaitaurwa nezvaro riri kunzi rasta. Rinowira mukamu ereligion inonzi Rastafari yana Haile Selassie. Saka vanhu vakanga vachinamata muchinamato ichi wakasungirwa kuti vagadzire rasta mumusoro, ramuri kuti dread, anonzi madreadlocks. Nekuti kumwe kutenda kuti zvinodzokera nana Solomon nana Samson amene pfungwa yavanenge vachiburitsa ipapo kuti rinomonwa, achiti Samson anga aine vhudzi rakamonwa kudidi, vanoburitsa pfungwa dzavo vanotaura. Saka nawo kana tichitaura nyaya yerasta, kazhinji kacho inorepresenta a certain religion. Zvana achitaura zvekuti munhu paari kumira ane waanomiririra. Munhu pese paari kumira ane waanodii, waanomiririra. Kana rasta richinzi rinoasosieta nereligion yaRastafari, iwo uri pfeka uri muKristu waisa confusion, nekuti iri rine zvariri kumiririra. Ndozofanira kutora hembe yepfambi wouya nayo pakati pevana vaMwari, nekuti uri kuti iyi hembe wani iri kupfekwa nanhingi, vamwe vakadzi wani vanopfeka. Haisiye kuti zvinoitwa nanhingi, inyaya yekuti wawamiririra abuda here zvakanaka muchimiro chacho chawatora. Vanokuona vari veRastafari wanotenda here kuti iwewe wakasunungurwa kuti upindako muchiKristu, kana kuti wachatanga kurwa newe wachiti zvawaita wakanganisa, nekuti vanhu vanoziva chokwadi. Saka rasta ramuri kutaura ndo origin yaro. Saka tonga imi kana zvakanaka nezvandakupai kuti pakati pedu memaChristians tiwane munhu anouya nechinhu, ndo yatinoti idol worship, kutora chimwe chinamato chochisanganisa nechinamato chaKristu. Kristu ari kuuraya zvese. Saka zvinoita nezvekuti panyaya yese yatiri kutaura iyi, muviri wako unofanira kunge wausarenda kuna Mwari, then iye Mwari kana mweya mutsvene amauri achakudzidzisa kuramba nezvimwe zvichadiwa nenyama yako. Nekuti uri kuda kuti ndinoda kumaintaina zvinhu zviri natural. There are a lot of hairstyles kumadzimai ndopawa pasina urasta. Alright, Poro unoti indakasimba ndiporo ndikadla nyama yapirwa kuzvifananidzo handina basa nayo, nondoziva kuti zvifananidzo hakuna. Svakawo ndizvozvo nerasta, ndoziva kuti hakuna. Ina handisi kuitira rasta, ndangoitirawo musoro wangu wakareba ndiri mudzimai, ndikabva ndasunga wakadaro ndichiugeza ndichiuisa mushonga zvamataura. Alright, saka muri kuti zvakafanana zvamuri kutaura zvakasiyana nezvona Paul. Nekuti zvafanira kuti imi kana mukanga mauya kuchechi yandiropinda savadha, handiti kune uniform yemadzimai yegreen inorepresenta Dorcas department. Kana tikanga tine mumwe akapfeka yemethodist mabhachi eredha achiti nekuti ndakasimba,
zvine basa raii hembe iyi uniform bedzi. Asi vekumethodist vachiti iyo ndeye kumethodist inotsvagei pamakati pemasavadha. Uyu kunyange akasimba, kunyange uchiziva kuti musavadha haaende kumethodist, asi auya neuniform yemethodist pakati pemasavadha aine reason yekuti ndakasimba. Munhu uyu ari kukanganisa zvinhu zvakawanda. Hatisi kutaura nyaya yekusimba kwake, tinoziva kuti haapindi kumethodist, asi akanyawo vekumethodist kana vachimuona, nekuti vari kuti ikoko hakuna here dzinoratidzawo zvamunomiririra. Komadiri ekutora yedu ine zvainomiririra muenda nayo po aitaura pakudya, haana kutaura pakupatisipeta kuti ndichasvika ndoombera parikombe ndichiti mwoyo wangu ndizoti hakuna wandiri kumboombera. Po aitaura pakudya kuti tichangopinda hazvo mudumbu, handina kunge ndichipatisipeta muritual yacho. Po akanga asingatende wakafa, kuti asvika pauri kunamata wakafa kuti handichangonamata wakafa, asi ndoziva kuti hapana kwazvandiri kuita. Atorereiko nguo iyo mufananidzo wanda kupai yekumethodist oya nayo pakati pemasavadha achiti mwoyo make haini chero ndisiri methodist? Adii kuisa confusion? Kwaadii kungomira nezvaakapiwa dzegirini dzaakapiwa? Anga adii kungomhanya nadzo kuti zvinatsobuda zvakanaka, pasava nekunge kudhonzerana? Taakudaro nekuti pane vamwe vedu vari kuraudzira, saka mibvunzo yakuuya ko angadiwa adii kumira nevamwe vasiri kuita izvozvo, kuti parege kuva nemibvunzo inosumuka iyi kuti po ndi Eria anoti kana Bhaara ari Mwari munamatei, kana Jehovha ari Mwari munamatei. Kana wanga wafunga zveuchirasta ukazvichiwa, wanga wadii kuenda wotanga wambonazofara uri ikoko, wozoya kuno kwatiri kumisa tichiti you are fearfully and wonderfully made nechimiro chako chauinacho. Alright, ndokungapapindura mubvunzo. Kana ndakuhwai mufundisi mati pavhuji riya rinotengwa riya revamwe rinobva kunana India, vaBrazilian, mati izvozvo hazvifaniri kushandiswa nevanhu nokuti vanoti vanoziva Mwari, nokuti vanenge voda kuonerekwa. Banditi vanenge vazvishora ivo zvavakaitwa nani naMwari. Alright, pane nyaya inopinda kwose kuvarume nemadzimai. Hatidi kuti yokuti munhu oona kuti ini ndiri mutema, ndakakangavira, regai ndizore zvinoita kuti nditsvuke, kuti regaivo nditsvuke, ndozora mafuta, ndozora ponzi. Kare yainzi ambi ataiziva neponzi, vanhu vachitsvuka. Iye anga muri mutema, izvozvi zviriko varume nevakadzi. Pona murume wanga ari mutema uya watoita semukarati. Yes, zvakaipa here kuzvivandudzawo nemafuta avapo? Mataura mukati mafuta vhudzi rinogona kuita kuti rinyorovere, apawo waita kuti ganda ritsvuke. Aiwa, ipfungwa yemuSodhomu iyoyo. It's a sodomite idea and it's a dangerous pfungwa inouya kuvarume. Ngandikuverengere mavhesi anotsanangura nevakadzi. Pfungwa yekuSodhomu, Genesis 13 inotaura pavhesi ya 13 kuti zvino varume veSodhomu vanga vakaipa, vaitadzira Jehovha kwazvo kwazvo. Varume veSodhomu vanga vakaipa, vaitadzira Mwari kwazvo kwazvo. Varume ava tinoziva kuti vakanga vachiita chingochana. Mariro aJeremia anotsanangura zvimiro zvavo zvavaiita varume ava nemiviri yavo. Kandiverenge mariro aJeremia chapter 4 verse number 6 na 7. Nekuti zvakaipa zvemukunda wavanhu vangu zvinopfuura zvivi zvekuSodhomu. Machinda aro Sodhomu anga akapfuura chando nekunaka, anga akachena kupfuura mukaka, anga akatsvuka pamuviri kupfuura makorari, pakuonekwa vanga vakaita sesafiri. Safiri chii? Vaionekwa kubwinya, vakanga vachigilita, vaisa magilitas. Saka iri kungotsanangura zvavakanga vaita ganda ravo. Kapona kuti inobva yati machinda bhozi inobva yati asi zviso zvavo zvasviba kupfuura mazimbe. Saka yakutaura change yavapo Mwari paazovadestroy. Kuroti varume vaispecialize nekubleacha, vachiita mayellow bone,
wachibaya majekiseni ekuchinja muviri. Saka imhepo yemazuva okupedzisira, nekuti Jesu anoti nyika ichafanana neSodhoma neGomora isati yaparadzwa. Saka ndozvatava kuona varume woita. Saka tari varume vakuitwa kunge vakadzi vakutakura mapesi vachipfeka magogo zvakuitwa navarume izvi. So we are in a terrible crisis with men and even with women. Vhesi iri principle inogona kushanda apo ndeyekuti you are fearfully and wonderfully made. Wakasikwa nemufananidzo waMwari. Ndosaka Mwari asina kukusikawo nenzeve yakaboka kuti uzorega kuboora, nekuti yakaenda kuboka. Ndo zvakaita Mwari. Saka Mwari asina kukusika wakasunga zvinhu muchiuno nemuhuro nemumaoko. You are fearfully and wonderfully made. You must remain so. Ndo pfungwa dzaMwari. But zvinoitika bedzi nekuti kune inonzi the lust of the flesh. Ndosaka vhesi yanga yati muviri yenyu ndeyaMwari. Kune imwe vhesi iri pana Romans 12 inouya munyaya yoti zviisei kuna Mwari, isai muviri yenyu kuna Mwari sechibayiro chitsvene chipenyu chinofadza Mwari. All right. As your bodies, present your bodies as a living sacrifice before God. Do not be conformed to this world. Musazvienzanisa nenyika ineyi. Kuroti pane kunamata kuripo pamuviri wako kunoonekwa naMwari. Saka hautenderwi kutora chimiro chamuri kuunza mudiscussion ine. All right. Matimi izvo zvakaipa. Ko unotorawo vaseline wozvizora achipenya. Hazina kusiyana here, hazina kufanana here. Ndatopa principle. Saka yakwamuri jijira kufuka kana kuwarira. Handizive kuti zvamuri kutaura kuti kana iye motive yake iri yekuda kupenya achida kuonekwa nevanhu arasa kutenda. Nekuti tati zvinhu zvese zvinouya pamodesty decency. Ora saka uyo hake unisa makeup asingadi kuonekwa zvakanaka. Aiwa ndati pane kunyara because maimuri kuti makeup tiri kuti uri kubvisa zviripo. Kubvisa tsiye wodrowa dzimwe. Handiti kuti malips eblack oisa aered. Kuti umuri makaita grey womuita black. Saka zvana vaseline nezviya zvokuti malips asatsemuka. Aiwa kana zvine kuti malips haasi kutsemuka, ganda rako risatsemuka nekuti rinotsemuka roda kuti riite soft. Then what's wrong about that? Ati Christianity haipromote fanatism. But kune mafuta anogona kutaurwa nevamwe vanoziya ma-ingredients vanogona kukondema wana vaseline vachiti mune petroleum irimo, amene vanotaura vachiti hazvisiye kuti kuganda zvinokonzera makensa. Kune mafuta akadai ari madebates ariko. Alright. Anouya nevanenge vachiziya kugadzira kunoitwa zvinhu izvi. And I'm not much in this mafuta aya kuti ndinazoziva kuti chiri danger nechipi. But ndiri kuti zvese zvatiri kuita kana tichidya kana tichimwa chipi nechipi vhesi yedu yayo ngatiite zvese kuti Mwari akudzwe. Alright, mufundisi. Ndakambopinda mune chimwe chidzidzo. Yes. Zvakataurawo kuti Jezebel amene waita uko. Hanzi wanga akapoda. Ndizvozvo. Ndobva awira pasi. Vaitaura ipapo vakati kupoda kwake kwaisanganisira kuzora face powder. Akanga akaita face powder, akanga ane manews. Face powder yakashata. Nzwara dzakagadzirwa. I don't know kuti kana muchiti yakashata here muri kuti chii. Handiri kuti bhaibheri rinoibvumira. Aiwa ati bhaibheri rinonyorwa in principles. Ndora principle. Tiri kubreka principle. Toita kuti ive relevant. Zvakafanira kuti hatigone kuwana vhesi inoti fodya iputwi mubhaibheri. But vane principle yekuti muviri wako itemberi. Saka tinotanga kutora fodya toona kuti ikauya mumuviri womunhu inofunctiona sei. Fodya it destroys. Yakatonyorwa kuti it's harmful to health. Saka kunyange tisina vhesi yava condemned muprinciple. Saka hatina vhesi yeface powder. But tinotarisa kuti Jezebel number 1 haatyi Mwari, ari kurwa neIsrael. Then tinotarisa dressing yake nemika, anoita mamakeup nemaface powder, anoita nzwara dzakareba. NdiJezebel asingatyi Mwari, achina matabhari.
saka zvinhu zvatiri kuona zviri kunamura muchinamato ichi chabhari chinorwisana naMwari tingazotyanawo here muchinamato chaMwari? Hazvigona kufanana. Saka nawo kana Jezebel akanga achiita face powder, zvinoreva kuti muprincipe iyoyo Jezebel kana face powder tikaiwana pakati pevana vaMwari, taakuona vana Jezebel vapinda mureligion yeChristianity. Tikaona nzwara dzakareba. Pane vamwe vanoti nyaya idzi hatingi ndokunga mamboda kuzvibata, dzokuzvibora njeve, dzokucheka tsiye, kwatova kusika futi. Inyaya dzine chekuita nekurasika mapagans, vanhu vasingatye Mwari vanoita zvese nekuti havana direction yeshoko raMwari. Asi mukaverenga Isaiah 3 from verse 16, Mwari anorambidza zvese zvokubora nzeve, mabangles, manecklace. Mwari anobvisa seizvi zvokuvhudzi riri kurukwa richiiswa maextensions. Mwari anoti ngazvibve pakati penyu, nezvimwe zvijari nezvimwe zvijasi. Mwari anoti zvibvisei pakati penyu. Zvijari ndezvipi nezvijasi? Pane zvimwe zvijari nezvijasi zvinenge zvichitaurwa. Kune hamusati mamboona vamwe vanonga vapfeka mazijasi so rinenge reitonge azimhuka so apfeka zijasi iroro rei rakangodai rakora hazvisina chimiro tikuona kuti munhu uyu ari kuita nezvei, imhuka here, ane chimwe chimiro chaakuratidza. Nekuti tataura kuti nyaya ine chekuita nedecency, modesty, kunyara nekuzvidzora. Alright, tambotaura nenyaya dzana baba dzevarume, tikazombopindawo patabata madzimai apa panyaya dzemakeup nezvimwe zvakadaro. Kweiwo mapfekero emadzimai nevasikana anofanira kumira sei kana takatarisana nebhaibheri? Yes, bhaibheri rinotsanangura kuvakadzi nganiverenga vhesi panapa. Tiri kuna Timoti tinonzwa imwe pfungwa inokosha. Timoti wokutanga chapter 2 verse 9. Saizvozvo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira vaine kunyara nekuzvidzora. Vakadzi vapfeke nguo dzakafanira kunyara nekuzvidzora. Ende panofanira kuva nemusiyano uri clear panguo dzacho. There must be a clear distinction panguo dzacho. Ima hamubvumidzwe kupfeka hembe yechikadzi nemukadzi haabvumidzwe kupfeka hembe yechirume. So panofanira vakadzi kana vachipfeka nguo dzavo dzinova represent dzinofanira kunge dzine kunyara, dzakafanira, dzine kuzvidzora. Ndo principle yacho modesty inofanira kushanda, because nguo inogona kureba ikanga yakufamba ichitsvaira ivhu, kunyange yareba haisiri modesty. Kana yakareba but yofamba yakanamira mwiri, bhurukwa remukati richioneka, haisina kunyara nekuzvidzora kunyange yakareba. Saka kunyara nekuzvidzora, wakadzi ndio vari kupiwa kanzo ngavapfeke nekunyara nekuzvidzora. Alright, mufundisi, ini panapa ndobvunza chaizvo mareva emufundisi ndakuwisai kuti varume ngavapfekedze varume, vakadzi ngavapfekedze varume, asi kakune dzemunoti dzevakadzi nedzevarume nedzipi? Kana zvikanzi dzevakadzi ndechii? Kana titione musetup ine yatitongori zviri clear kuti varume ndiwe maskets nemadresses, vakadzi ndiwe maskets nemadresses, then varume ndiwe matrousers. But kune matrousers evakadzi anoti ukatoripfeka unzi airo nderomukadzi. Vision iyo takatotaura nezvazvo, ipe vision iyoyo. Ipe vision iyi addressed that. I understand there are a lot of conflicts munyaya iyoyo, but ipe vision nekuti now listen, this is profound. I want to tell you something. Mapfekero atiri kuita isusu aya hatiri kuona akaintroducwa nevamwe vanhu. Kandokupai mufananidzo iri simple kuti sekuti when we are colonized nevachena ndo wakaintroduce dressing yatinopfeka. Wachena wakati colonize, maBritish ndo wakatipa nguo dzatinadzo idzi, madzibaba edu akanga asingapfekedzi. But mukutipa kwakatipa hembe idzi, wana wakava so faithful kwatiri kusiya watiudza futi.
kuti pamunopfeka hembe dzatakusiyira idzi dzewakadzi ndedzipi dzevarume ndedzipi, wakasiya watitira distinction iyoyo wakaita sei? Vakaintrodusa chinhu chatatisiyana chinonzi toilet. So pavakaintrodusa toilet, imwe toilet yavakaintrodusa ichiripo vambara. Then patoilet ndobva wati pahembe idzi toda kuti musazonetseka, wakadzi ndobva wavadhroera saidhi ravo nemapfekero vanofanira kunge vakaita, varume ndobva wavadhroerawo toilet iri kutoparidza ndobva wavadhroerawo. Hazvinese even pasina kunyorwa kunzi men or women, vanhu vakasvika patoilet vakaona chidhori chine sketi vanoziva kuti muri kunzi wakadzi pindaiwo, vakaona chimudhori chine trouse chiri kutaura kuti varume pindaiwo. Ivo havana kutisiyira confusion iyi, wakasiya watisiyira pachena kuti mukadzi ndiwe. Toilet yavo iri kuparidza yavakaintrodusa kwatiri kuti mukadzi anopfeka sketi, murume anopfeka trouse. Saka zvikaitika kuti mukadzi asvika patoilet iyi akapfeka trouse, chidhori chake ndechipi? kuda vanga vasingahwisi. Titi kuda kuongoza hanti hamugona kudaro ka makuita maarguments ari kuitwa navanhu vasiri kuda kufunga. Ndati hembe dzamakapfeka idzi nekuti nyaya chinenge dzanzi aiwa inyaya yemacultures, tine wakatiunzira. Pavakatiunzira havana kutiremedza ba, wakati tobva tasiya takuratidzai zvamunosara muchiita nadzo musakanganisiki. Tichakuvakirai toilet, patoilet tichasiya tarongedza zvazvinoriwa kana makapfeka hembe idzi. Vanonzi wakadzi vanopfeka sketi, wakatora chidhori ndobva wachipfekedza sketi, ndobva watora chimwe chidhori bva wachipfekedza trouse. Zvavari kutaura vari kuti ane sketi ngaapinde uko, ane trouse ngaapinde uko. Now society yaane vakadzi vanopfeka matrouse, varume vanopfeka matrouse, zvamuri kutaura imimi. Vakasvika patoilet imwe chete iyoyi, kana ari murume akapfeka trouse anopinda kuchidhori chine trouse, ko mukadzi akapfeka trouse chidhori chake ndechipi? Pane chine sketi nechine trouse, zvidhori izvi tu, hapana chakanzi mukadzi hapana chakanzi murume, zvidhori bedzi. Mukadzi uyu kana akasvika akapfeka trouse, paine chidhori chine trouse nechine sketi, ndiri kukubvunza imimi chidhori chake ndechipi? Icho chiri kuti vane matrouse pindai muno, ichi chiri kuti vane masketi pindai muno. Avakunyora kuti vakuti aiwa ndati imimi haikuda kuda hati murikuona. Now that's the confusion we are running away from. Babylon ka iconfusion, hamusi kukwanisa kupindura zvinhu zvandiri kubvunza. Alright. Saka wachena hawana kuitiitira utsinye ba, but we know there is controversy because trouse pariri kuintroducwa kumukadzi, it's actually a fight, inyaya empowerment kumukadzi, nekuti murume anofunga kunzi murume nekuti anopfeka trouse. Vanhu vakauya nezvinhu zvemafeminist pakatiita hondo kuti nyaya iyi igamuchirwe musociety. Even today zviri kutonetsa mamwe masocieties edu ari rural. Mukaenda mucountryside zvimwe zviri kutonetsa machief, mukadzi agona kuenda pamberi pachief aine trouse, anoputirwa nezambia pamusoro kuti agone kuramba ari relevant pamberi pemadzimambo. Asati zvatotendwa, but because kune vanhu vanopusha maagenda emafeminist kuda kuti urayira madzimai edu, endi tine vamwe varume vari kupinda muconfusion nekuti vanofunga kuti chirungu. But kana mukadzi apfeka chinhu ichi haasina kunyara nekuzvidzora trouse, rine zvarinoratidza nedzimwe nyama dzemukadzi dzatinoona dzisingafanira kuonekwa nemeso emurume, dzinoita kuti murume pakuona kwake afunge upombwe. Iro trouse ramuri kutaura muchiti rakaipe nyika nhasi yazara ma-unwanted pregnancies, nekuti vanhu vakuita ndosaka mujolo uri kuwanda, nekuti murume anenge angoona izvo wamuri kuti mujolo uya anenge angoona ofunga bonde orara naye bedzi otiza. Alright, mufundisi zviri kukonzerwa nekupfeka. Nyaya yematrauzi yamataura kumadzimai, tikaona izvo madzimai akuenda kubasa, mambotaura mukati varume vatiza kumabasa, madzimai vakuita zvemasports. Zvino nhumbi idzi hadzisidzo dzakakodzera here kuti vakwanisewo kuita mabasa? Mukadzi nenyaya yekuti society yachinja,
hazvichinjiwo prinsipo yaMwari. Dambudziko ratiri nderekuti tikuti shoko raMwari ringaitawo sei nesu nekuda kwekuchinja kuri kuita zvinhu. Pari kuchinja zvinhu Mwari haasi kuchinja ba. Ndosaka mavhesi achiramba achingoti mirai panzira, bvunzai nzira dzekare kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi. Yekare ngatisafunge kuti bho zvinhu zviri kuchinja Mwari ari kuchinja. We are setting principles of modesty. Kana iwo mukadzi wako wamuendesa kubasa achinzi ngaapfeke trouser, ndiwo adaro umuendesa kubasa. Takati isu vakadzi ngawagare pamba, wazvare wana nekuchengeta wana, iwe uchiprovhaidha. Zvatakataura zvinodzidziswa neshoko. Kana maakutaura wakadzi wanoenda kumabasa, isi hatinei nawo, wakadzi wekumabasa. Kana izvi zvamuri kutenda nemudzimai wenyu mumba menyu muchiudzana, handina kuti iwe unobvisa mukadzi wako trouser nhasi kana chiripfeka, ndodaro ndiri kukupa zviri pachena, unoita sarudzo yako. Handiti kana ndikasangana newe mukadzi ane trouser ndoti ngabvise, no. Mumwe nemumwe ane sarudzo yake yachaita pakuponeswa. Zvinhu zvatiri kutaura panapa tiri kutaura zveshoko raMwari, hazvimanikidzwe. Ndisaka Mwari anotaisa upenyu. Phineas wakandobaya nepfungwa. Wakanditi kuti bati Mwari anotaura prinsipo yake. Ndisaka Phineas haasi Mwari. Phineas akaita shungu dzemunhu. Mwari ukati wadzora kutsamwa. Nokuti Mwari anga pari kuti adzora kutsamwa, Mwari anga achiti ndaizongopa judgment yaitwa naPhineas. But Phineas munhu. But Mwari anga achangoexita same judgment. But Mwari haasi kuti chiendai munobaya vanhu. Sezvakaita Phineas, vanhu pana anosara here? Zvazvinoona zvokuti mukafamba muri Mwari mangwana, mukanzi muri Mwari, munopera anodzoka kana Mwari akakusiyai 1 week, anosvika mapera kupisa vanhu. God is very patient. Ndosaka shoko riri kuuya munguva dzenyashaka kuti wanda kusarudza wasarudze, nekuti vhesi inoti mutongo akarurama ndiMwari. Hatiri kupinda mumacircumstances, we are setting principle. Alright, ndawa zvamataura mbundisi mati Mwari. Ndakamboverengawo pamubhakanyogwa naMai White. Mai White vakati yamataura yemodesty ndo inodikwa. Asi hatifaniri kuzosara sure. Saka imi hamusi kuti madzimai adzokere sure here nekuti vasapfeka mitodo. Hamusi kutonzowarira mashanisa here kuti mutodo. Riri kukutaurira iwo toya muri kutotanga. Haisi nyaya yekusara. Inyaya yekunyara nekuzvidzora nekufanira. Tiri kuti zvinhu zvamuri kuda kutaura izvi kunzi mutodo zvinoita kuti vakadzi pasava nekunyara. Ndisaka muri kunzwa nyaya dzeupombwe dzinotaka kuwanda even pakati pavana vaMwari, nekuti vakadzi vedu ava nevana vasikana vedu ava nevarume vanenge vasina kunyara nekuzvidzora. Ameno kuti ndiani murume ari kutendera zvinhu izvi kuti zviitike. But varume vedu vanofanira kudzidziswa. Kunyange kuine vamwe varume vanosvika pakati pavana vakadzi vanoita zvinhu zvakadai, woregawo kutaura varume ava kuti tavhiringwa nemukadzi wako nemapfekero ake, nekuti vamwe vanonyarara vanoda kuva at peace. Isi tinozomira tichitaura nokuti Mwari anenge atituma kuti tiite basa iri. Asi mutoro muhombe wokuti utaurire mumwe murume ane mukadzi anoshama kuti mukadzi wako ngaapfeke, mutoro waunenge watopiwawo naMwari. Wanei ndisingadewo nokuti ini ndinoda kukuva nerugare pakugara kwangu. Asina kana ndikanga ndadai ndakuva nehondo nevanhu, nekuti Mwari akandipa mutoro uyu. Mumwe muimba anoti kana mutoro warema wawapiwa naMwari, rinda wakativira, rinda usashora. Inini ndapiwawo mutoro naMwari wokuti nditaure zvinhu izvi kuti mukadzi wako kana achifamba asina kunyara nekuzvidzora watiisa panguva yakaoma. Vamwe vedu vakamuchiva havana kuzomuudza bedzi, vamwe vedu vakapomba naye nepfungwa havana kuzomuudza bedzi, vamwe vedu vanoda kumupfimba mukadzi wako kuti varare naye asi havasati vataura, nekuti vanoona chimiro chaanozviisa pamberi pevanhu. Alright, mfundi achita mitodo yamuri kutaura iyi. Apa tataura nyaya yemitodo, tikataura kunyangewo dzakareba, samati dzimwe dzakati mbambamba, dzimwe mukati dzinonzvenzvera hadzitendegwi futi hadzisi modesty. Saka dzopfekwa nemadzimai dzakaita sei? Dzopfekwa nemadzimai ava dzinofanira kunge nekunyara nekuzvidzora dzakareba.
ngadzive nekunyara nekuiva zvandiri kutaura izvo madzimai murambwe vanozviziva. Zvitoda kuti mataura mufundisi ini ndiri kuti Mwari akanga achitaura nemaIsraelites kuOld Testament achipa even waya pamberi pake. Rega ndiverenge vhesi. Mira musati maiverenga imahwereketa mufundisi mukati panofanira kuonekwa mutsauko pakati pemadzimai vakaroorwa nevasikana. Mukataura futi kuti ndofungawo munorevawo futi kuti panofanira kuva nemutsauko pakati pemadzimai echidiki nechembere. Saka zvingafamba sei apa? Nokuti vanhu vanoda kuti vazive zvinobatika kuti zvakatodii. Tiri kuti community sevasikana topfeka dzinoratidza mipimbira yedu here, society zvidya zvedu here. Society ine zvainoziva magadziriro anoitwa hembe dati ivo vanozviziva mukutenga kwavanoita. Zvinozivikanwa nhasi kuti kana ukaenda patouchline muno vasikana vanomira. Patouchline ndepapa panomira vasikana vemumastreets avo ndopanonzi patouchline. Vemunzira vanopiwa zita rekuti vari vakamira mutouchline, right? Patouchline iroro kaenda panomira vasikana vomuyo, hembe dzavanopfeka ipfupi dzinobata muviri kuti varume vakasire wanzwa kuda kumutora kuenda naye muimba yemukati. Kana taakutaura musikana ari kuti anotya Mwari nemudzimai anotya Mwari, anofanira kunge ane musiyano mapfekero ake nevanhu ava. Saka kana vachipfeka pfupi akufanira kupfuudzawo isava pfupi ive refu. Asi kuti nditaura kuti nhasi ndiri kukuudza kuti inofanira kunge iri refu, inosvika mumabvi, inosvika mumapimbiri, inofanira kuva refu isingade Zambia raungaputira kana wagara, nekuti Zambia rako yakuzotaura kuti ipfupi saka chivhara. Inofanira kunge yakareba zvokuti iwo uri comfortable even ukagara hausidi kudhonza nekuti wakunzwa ichisarira. Ende kana wakuenda kuimba yaMwari pane zvisingafanira kuitwa. Teererai munzwe Exodus 20 inotaura ine pfungwa inokosha panapa. Exodus 20 verse number 26 pana parotaura pane masteps aikwira kuenda kuaritari yaMwari. Regawo kukwira kuaritari yangu nezvikwiriso kuti kunyasi kwako kurege kufukurwa kwairi. Varume vaita uwo kuti saka Mwari aiti nyasi yako haifanira kufukurirwa kuaritari. Ari kuti anofanira kuona kunyasi kwako ndopunyaendera kudhonza chidema. Kuti saka iwe haufanira kuti uri munhu waMwari asi uchiratidza kunyasi kwako. Takuona zvidya zvemukadzi mukuru zviri pachena hapasina modest. Tinoziva zvinoreva chidya mulangweji yevarume. Kuti kana murume akanzwa chidya icho chii chaari kuratidzwa ibonde. Alright. Saka iwe unoita sei mukadzi anoita naro nezvinhu izvi? Uri murume unofanira kunge uri kudzidzisa mukadzi wako nyaya idzi. Saka vhesi ichiti waroorana murume haana simba pamusoro mumwiri wake nemukadzi haana simba pamusoro mumwiri wake, asi murume ndiye ari kutarisa mukadzi wake. Saka mapfekero akaya. Alright, mufundisi. Pane vasikana madzimai vanoita zvemasports zvitiri vanhu vari kumaolympics. Inoenda here vakapfeka aiwa kani ipe version ati itsika dzenyika. Hatitori kupinda muzvinhu zvavo nekuti izvi hatina patinozviona zvisanctionwa nebhaibheri. Zvemasports zvinhu zvakaitwa nenyika. Hamino kana makawerenga Jesu ainzi aitamba bhora aitamba nambani zve. Handimufananidzo wedu ndikristu kana tiri kuchristianity. Jesu koma apostles akasira chichi wakanga uchitamba, wakanga uchimhanya, wakaita kumaolympics. Pamaolympics akanga ariko Paul nditiri mujaho. Aiwa Paul anotiri mujaho yechiyemwe yaka. Mujaho wedu ndiwo tiri kutomhanya kwa. Saka toita sei? Tine nguo dzedu dzatinoshandisa pamujaho wedu ndodzatiri kutsanangura. Saka isu hatifanira masports. Aiwa inofanira kuita imwe subject. Okay. Yekuti tine nenyaya iyoyo nokuti yakakura zvikuru. Inoti vanhu vaone kwazviri kubva nekwazviri kuenda. Alright, mufundisi. Panapa nyaya iyi yakaoma shuwa. Asi nyaya iyi kuti tingazoitira chimwe imwe hurukuro here zvetingangofunga.
ndezvekuti ndokunga vanhu vari kuona nyaya iyi vachiitawo mibvunzo kuda tingangozotaura nemibvunzo ichavhunzwa nevanhu. Kana pane vamwe vazonyanya kubvunza mubvunzo tichakurukura nenyaya yemibvunzo iyoyo. Asi sokuona kwedu mufundisi muri kuenda kwemiting handiti muri kuenda kuIron Cape saka kureva kuti musi wechina zvinogona kureva kuti chirongwa chedu ichi hachibudi pamhepo. China chinouya mufundisi vanenge vari kui kumusangano wematumba kudavo tingangozondotaurawo nawo tichinzwa kuti kunonzi chivo kumusangano wematumba asi chirongwa chedu chinogona kutadza kubuda nokuti kunenge kune zvirongwa zvematumba. So tinotenda kune vakateerera zvakakosha kuti murambe muchiteerera. Uye hurukuro yangu namufundisi Marufu, pfungwa dziri panapa ifungwa ini dzendobvunza nokuti chirongwa changu ini murambe ifungwa dzangu. Mufundisi vari kutipindurawo vachishandisa Bhaibheri. Saka zvinoitika panapa inhaurirano dzevaviri. Asi vazhinjivo kana vachiona nekuda kwezvemazuva ano zvivhiti masaisai hazvirambidzwi. Tinoramba tichitaura tose, vaviri vakataura vatatuwo vanogona kutaura. So tinotenda kune vari kutevera, ngatirambe tichitevera, ngatirambe tichikurukura. Makasununguka tine group ratakatangawo reWhatsApp retinokurukura nechirongwa chinonzi The Bible Truth Podcast. Munogonawo kupinda, munogonawo kutaura ipapa paFacebook muchitaura pfungwa dzenyu. Hatirambidzi zvemunhu kuti ichi haufaniri kutaura, hakuna chinoyera patiri. So ngatitaurei tichingotaura inhaurirano yakavhurika. Tinotenda. Mufundisi tinotenda nokuva pano tozovonana vhiki rinouya paseri nokuti apa mova nemusangano wakanaka wamatumba. Tinotenda. Amen.